nokuti muri mutsvene nokuti makatendeka nokuti makarurama. Second Kings, our Bible reading this morning is coming from the book of Kings, 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4 from verse 8. 2 Kings chapter 4 from verse 8, and I'll read. One day Elisha went to Shunem, and a well-to-do woman was there who urged him to stay for a meal. So whenever he came by, he stopped there to eat. She said to her husband, I know that this man who often comes our way is a holy man of God. Let's make a small room on the roof, put in a bed, a table, a chair, and a lamp for him. Then he can stay there whenever he comes to us. One day when Elisha came, he went up to his room, lay down there. He said to his servant Gehazi, call the Shunammite. So he called her, and she stood before him. Elisha said to him, tell her, you have gone all this trouble for us. Now what can be done for you? Can we speak on behalf to the king or the commander of the army? She replied, I have a home among my own people. What can be done for Elisha asked. Gehazi said, well, she had no son, and her husband is old. Then Elisha said, call her. So he called her, and she stood in the doorway. About this time next year, Elisha said, you hold a son in your hands. No, my lord, she objected. Don't mislead your servant, O man of God. But the woman became pregnant, and the next year, about the same time, she gave birth to a son, just like Elisha had told her. Pauline Modikani, may the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life. Thank you so much for tuning in. Nyandi nayo mangwana na nasi. Ndovuga scripture yatinoziva vazhinji about the Shunammite woman. Chinodiitira zvakanaka zvikuru pa text iyi. Inauye kuti mukadzi uyu haana kunge akumbira kuna Elisha issue ine chekuita ne breakthrough mumarriage yake, kuti issue ine chekuita nekuva nemwana. Haana a prayer request yaaka offer to the prophet. Asi muupenyu hwake makava ne breakthrough concerning issue yaanga ati muupenyu hwake ndofunga zvichabuda zvichaita. Idambudziko raanga kugara naro as a lifestyle raaccepta muupenyu. Kuti hongu ndine murume wangu takura takwegura hatina mwana. She was no longer moved by kutsvaka mwana. Nokuti Elisha paakamubvunza kuti chii chaungada kuti Mwari vakuitire, iye akati I'm okay among my own people. Kurati ndigere hangu zvakanaka, handina challenge yandinayo. Yet hakuna munhu anenge asina challenge, but mukadzi uyu anga asvika pazera panguva yekuti anga agamuchira mamiriro akaita zvinhu mumarriage nemuupenyu hwake. Ndofunga achitarisa time, achitarisa nguva, akaona takura takwegura tiri muwanana hatina mwana, so there is no need to be worried about getting a child. So idambudziko raanga akaaccepta kuti that's part and parcel of my life. Zvinizvo zvomukurarama zviriko kuti pamatambudziko ese auri kutsvaka breakthrough nekuchema kuna Mwari kuti ndibatsirei, une mamwe awakangogamuchira, une imwe situation yawakangoti this is part of me. Ungagone kutsvaka breakthrough in certain areas, but pane rimwe dambudziko raunogona kunge wakatarisa ukati andofunga uku ndokurarama kwangu. Nepamwe pacho unogona kuisa Mwari mukati woti nofunga Mwari ndo upenyu hwavakandipawo kuti ndirarame. Pane dambudziko rekuti rikakura mauri ukagara naro kwenguva refu, unogona kufungidzira kuti Mwari ndo zvavakada kuti ungogara wakadaro. Ganzwa munhu achitotaura pane imwe situation kuti iyi challenge ndeye kumhuri kwedu, zviri kwatiri ndo zvikweduyo izvozvo,
saka takazvigamuchira tikararama nazvo. In the natural sense, pane kurwara kwekuti ukaenda kucounseling vanokuti musararame muri mudenial, chingogamuchirai kuti ndo zviri pamuri, ndo dambudziko renyu. Vari kuti zvinogona kukubatsira kuti usararame uri mudenial nekuda kwechallenge inenge yauya muupenyu hwako, kuti igamuchire chingoziva kuti ndo zvazviri, ndo upenyu hwacho. I have come to tell you this. Izvozvo zvausisina tarisiro, zvaunofungidzira kuti it's part and parcel of your life, ndokakurarama kako. Kudenga kuna Mwari unounza a turnaround, sezvakaitika muupenyu hwemukadzi wemuShunemi, kuti akava nemwana munguva yaanga asisina tarisiro, munguva yaanga asisina tarisiro yekuti angabate mwana. Chakaitika ndechekuti haana kunga akumbira, haana kubvira aita prayer request, haana kuzvitsvaga. Chaakagona kuita chete, akaseta a platform inodena zvinhu izvozvo, or chaningati akacreata a law of attraction inoita kuti pamba pake pave ne a breakthrough, ne a blessing yakakura. So there are things in life, kune principles nekuita muzvinhu zvaMwari, kunova a law of attraction, chichedza zvimwe zvinhu, whether unozvitaura kana kuti hauzvitaure, but pane kumwe kuita, action. Vanotaura vanoti action speaks louder than words, kureva kuti pane kumwe kuita kunototaura more than kutaura kwacho. Pane kutaura kweshona kana kuti tsumo kana kuti madimikira, yekuti kana munhu ateya mariva murutsva haachatyi kusviba. Munhu akateya mariva murutsva haachatyi kusviba. Zvazvinoreva ndezvekuti munhu wapinda mu certain area yekuti unotoziziva kuti whether une utsanana kana kuti hauna, but wapinda mu area yekuti the outcome yako unobuda uine marara kana kuti unobuda uine tsvina kana kuti uine maashes. Ukateya mariva murutsva zviri pachena kuti haubve ikoko wakachena, nokuti wapinda murutsva, wapinda munzvimbo yakatsva ine dota, saka unobuda imomo wakasviba. So law of attraction yandikutaura nezvayo ndeyekuti tine zvinhu zvatinotsvaka in prayer, tine zvinhu zvatinochemera nekuda kuti Mwari vatiitire, but there is a way inotaura louder and better than speaking. The Shunammite woman akataura nemurume wake, ngativakei imba, a room pamusoro pemba yedu, so that when this prophet passes by, anongouyawo ozorora ari mumba umu, odya hake, opfurira mangwana nerwendo rwake. The Shunammite woman akaronga a strategy yekuvaka imba pamusoro pemba yavo, so ndingati a flat. Mumba make mune dambudziko, but dambudziko iri chinhu chaangorarama nacho, chaagamuchira kuti ndoka upenyu kacho. Asi musi waakaona Elijah achipfuura, akava nepfungwa yekuti I need to offer service, I need to do something, I need to do something for the work of God. Elisha anga asingauye paShunemi. Elisha waipfuura nepaShunemi achienda kundoparidza, kundoita basa Samuel. But chiri so interesting panyaya ndechekuti kwakaendwa naElisha achiita basa, hatina kunzwa any miracle yakaitika ikoko, but akangonzwa kuti pane breakthrough yakawanikwa paShunemi. Kurati murukadzi uyu aka-attracta a blessing iri kuita pass by, akaseta an ambush pa blessing iri kuita pass by. The same with Abraham. Vatumwa vaburuka kubva kudenga kuti vaende kuSodom neGomora. Abraham akagara pasuo retende rake, Bible rinoti wakaona vatumwa akamhanya akandowira mutsoka. Akati kana ndawanirwa favor, pfurai nekumba kwangu mugeze tsoka mudye mufure mberi nerwendo. Ndo musi waakanzi gore rinouya nenguva ino mukadzi wako Sara achava nemwana. Rwendo rwanga rwuripo nderwekuenda kuSodom neGomora. Rondo ruripo nderwekuti kunaye moto. Rondo ruripo nderwe destruction.
Sodom neGomora. But parwendo runechekuita nedistraction, Abraham akaconnecta a blessing, akawana favor, akawana breakthrough muwanano yake, nekuda kwekuti wakamhanya, aka-attracta zviri kuita pass by, aka-attracta varume vari kudarika kuti vapfuure nepamba pake. Havana kungopfuura bedzi, but mukupfuura kwavo vakasiya breakthrough nechakanaka imomo. So Elisha was passing by Shunem. Anga asingaende paShunem. Kune imwe blessing neimwe ropafadzo yandinonamatira kuti dai Mwari atipa meso emweya iregere kudarika, nokuti Elisha aitodarika nepo. Hama dzangu, kune mablessings nefavor inogona kuita pass by, inopfuura pedyo newe, zvekuti haigone kutaura, but iwe unofanirwa kuti dai Mwari vandipa meso emweya ndiregere kudarikwa nezvinochinja upenyu hwangu, ndiregere kudarikwa neropafadzo ine chekuita neupenyu hwangu. So akavaka imba, a flat, a room pamusoro pemba yake. Iyo ipicture ndoinonditira zvakanaka ndishumire nezvayo. Alright, I'll give you this picture. Mukadzi weShunemu, let's say grazi rindoimba yake on the ground. Ndokubva ataura nemurume wake, ngativakei a room pamusoro pemba yedu pandaisa foni diki. Zvoreva kuti imba yemukadzi uyu yakabva yava part and parcel yemba yavavaka. Havana kuisa imwe foundation, akabva avaka imba pamusoro pemba yavo. Zvoreva kuti imba yaElisha inenge huku yakararira mazai. Munoziva here kuti zai risvike pakuchochonywa mwana abude, pane an atmosphere, pane heat inocreatwa namai vanorarira mazai kusvika achochonywa. Zvoreva kuti zai rinonida a certain atmosphere kuti rigone kuchochonya pabude mwana riheche. So mukati memba yemukadzi weShunemu mune dambudziko ririmo, but chashayikwa kuvhumbamirwa neanointing negrace nenyasha dzinokonzera breakthrough mukati memba iyi. Already marriage iripo, but chisimo the fruit of the womb mwana. Saka pavakaimba pamusoro pemba yavo, Elisha paari kuuya achipota achirara mukati memba iyi, ndiprofeti kana kuti iblessing kana kuti ianointing inyasha dzavhumbamira dambudziko. Okay, I'll give you this picture. Mwana ari kuda kuberekwa, ari kuda kubuda mudumbu raamai kana zuva nguva yakwana. Chiremba haataure nemwana, wana nyamukuta. Nyamukuta vanotaura naamai vachiti push, push, push. Ari kuda kubuda, haataurwe naye anything, nokuti haanzwe mwana mudiki. Nguva yakwana, pane masigns anotaridza kuti mwana ari kuda kubuda. But nyangwe masigns ataridza, mai vanoplaya a role yekuti mwana uyu aberekwe. Ipi yekuti mai ndo vanonzi push gara apa nyarara ndiparidza. So amai ndo vanopusha kuti chiri kuda kubuda chibude. Ari kuda kubuda mwana, pane masigns already ataridzwa yekuti mwana ari kuda kuberekwa, but amai ndo vanonzi nachinyamukuta push. So the pushing fact inenge the anointing fact yekuti already mauri une zvaunotsvaka nekuda kuna Mwari, but pauri pari kudiwa anopusha, anosunda. So Elisha imba yake payavakwa pamusoro pemba yemukadzi weShunemu, panenge paitwa kuti pane huku yararira mazai anofanirwa kuchochonya. Zvikafanana nedhishi ratinoisa panzava reDSA. Chiripo ndechekuti the television mumba irimo, but chiri kutadzisa kuti tuone zvinhu, nyangwe TV iripo, nyangwe decoder tiinaro, pane chino attracta waves ari kuita pass by. So imba yega yega ine waves anoita pass by. Nyangwe mukati memba mune television, hamugone kuona kusvika paine a dish
rinoita trap, mawaves ari kuita pass by, osvika panopamba zvinhu zvotanga kuitika. So muupenyu pane dish rinofanirwa kuattracta a blessing iri kuita pass by. So the Shunammite woman, Bible rinoti wakaona, haana kuparidzirwa, but wakaona kuti murume ari kupfuura apa is a holy man of God. Kureva kuti anga mature to an extent yekuti munhu anogona kuona zvemweya, munhu anogona kuona breakthrough, munhu anogona kuona favor kuti chiri kupfuura apa I opportunity ye blessing chiri kudarika nepano if favor ifanira kuchinja upenyu. So number 1, akava nema spiritual eyes anogona kumuratidza pane ropafadzo yeupenyu hwake, but aona ropafadzo, anotisa kuti ari kupfuura apa munhu waMwari, akava nepfungwa yekuti let us make a room for him. Haasi kukumbira anything, she is offering a service. Haana kukumbirwa kunzi ndiitirewo, but ari kunzwa kuti I need to participate, I need to play a role, I need to do something. So avakaimba musoro pemba yake, agadzira a picture yehuku yakavhumbamira mazai, agadzira a picture yedish pamusoro pemba riri kuattracta the wave of blessing kuti ipinde mukati memba yake. Mukatarisa nawe the Shunammite woman ndiye mukadzi asina kubvira aita a prayer request kukumbira kuti Mwari ndiri kudawo mwana, but akamanikidzirwa, akakonzera ropafadzo kuti ibate muupenyu hwake, nekuda kwekuti Elisha akati kuna Gehazi, nekuda kwebasa raitwa, nekuda kwekushingaira nekuzvipira kwaita mukadzi uyu by saving us, Mwari vanofanirwa kumuropafadza. Pai ropafadzo inofanirwa kumanifesta muupenyu, inongotaridza kuti unofanirwa, unodeserva, nekuda kwekuti wabuilda a law of attraction, une blessing yawagadzira nekuita yausina kugadzira, nekuchema, nekudemba, nekutaura. So akava nemeso anoona, ava nemeso anoona, ndokubva ava nemoyo une chekuita nebasa raMwari, kuti handingarege munhu waMwari achidarika, I need to construct, ndigadzire pemba yangu. Akagadzira a law of attraction. Saka Elisha aita akauya, aipinda mumba yepamusoro, orarama imba imomo. Imba yepazasi ine dambudziko, asi pamusoro pemba pagadzirwa a place to receive the anointing. Agadzira a room ine zodzo, ine ropafadzo. Pasi pemba yake, mumba yepasi mune dambudziko, asi muimba yepamusoro paiswa solution. Kureva kuti inenge picture yehuku yavhumbamira mazai anotochochonya bedzi. Inenge picture yedishi raiswa pamusoro pemba to capture the wave. Wave haringadarike paiswa dish. Dishi riripo to capture the wave rinofanirwa kudarika. Hama dzangu, kune wave ye blessing, kune imwe favor inogoneta pass by ukashaiwa meso emweya. Kureva kuti kune zvako, kune zvine chekuita newe zviri kudarika close to you. Pane nguva yekuti munhu unogona kuchema nekudemba kuna Mwari kuti ndiropafadzei, but pane pekuti Mwari vanoreleasa the blessing to pass by you, kuti iwe uve nemeso emweya, uve nekuona kuti chiri kudarika apa harisi dambudziko, haisi challenge, I blessing. Elisha paaidarika, mukadzi akaona a challenge, akaona need ya Elisha. Paaka minister to the need of Elisha, it became automatic kuti need iri mumarriage yake for a long time igone kuatendwa nekugadziriswa. Munoziva here kuti Mwari haana dambudziko, asi muimba yaMwari, muzvinhu zvaMwari munogona kuva ne challenge, need, but dambudziko iroro I law of attraction for somebody
to get the anointing or the blessing. Elijah, ndakataura imwe nguva Elijah paaifidwa neshiri nemakungu ari mubako. People were there. But zviri pachena maybe people were no longer interested. Or else vanhu vanga vari machallenges ekuti nekuda kwekuti there was famine in the land. Law of attraction inoitwa naMwari muzvinhu zvaMwari. Jesu paanokumbira mvura kumukadzi weSamaria, mukadzi uyu paanotaura zvaanotaura achiedza kuramba, Jesu anoti only if you knew, dai waiziva ari kukukumbira, iwe ndiwo waitomukumbira nokuti ane mvura mhenyu. Zvoreva kuti Jesu paari kunzwa nyota, haisi nyota yekuti anwe mvura, nyangwe anzwa nyota ari patsime, but ane nyota yekuti apedze kunzwa nyota kune vamwe. Maybe I need to read this scripture. John 4:24. Ndi Jesu patsime ari kunzwa nyota, but nyota yake ndeyekuti agone kupawo mvura vanhu vane dambudziko. Dambudziko remukadzi uyu rinogadziswa sei? Jesu anoti iye, ini ndine mvura mhenyu. Ngandiverenge zvangu. Verse 13, John 4, verse 13. Jesus answered, everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water I give you will never thirst. But everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water I give you will never thirst. Zana Jesu, vese vanonwa mvura yokuchera patsime panapa vanoramba vachinzwa nyota zvakare. Asi mvura yandinayo ini ndikakupa, wandinopa haanzwi nyota zvakare. So mvura iri patsime raJacob ukanwa mangwana unoda imwe nokuti unoramba uchinzwa nyota. Asi mvura ina Jesu the living waters inonoadresa kuti usazonzwa nyota zvakare. Munhu akanzwa nyota anonwa mvura, but mvura ina Jesu ndeyekuti munhu aregere kunzwa nyota. Maybe download zvakanaka. Mvura yatinonwa iyi unoramba uchinzwa nyota misi nenguva uchingoda mvura yekunwa. But Jesu ari kuti mvura yandinayo ndeyekuti kana wanwa haunzwe nyota zvakare. Zvinoreva kuti mvura ina Jesu haipedze nyota, nokuti mvura yaJacob inopedza nyota, but unozonzwa futi nyota. Saka mvura ina Jesu hauzonzwi nyota zvakare, which means inoadresa kunzwa nyota, inoadresa chinoita kuti urambe uchinzwa nyota. Mvura yaJacob inopedza nyota, mvura yaJesu inonodhila nechinoita kuti unzwe nyota. Ndakandownload zvakanaka. Ukanwa mvura yaJacob mangwana unonzwa nyota. Maybe after 3 hours unogona kunzwa nyota kwada imwe mvura. Kurati mvura yaJacob inopedza nyota, but mvura ina Jesu inopedza kanoita kuti unzwe nyota. Mvura yaJesu haipedze nyota, inopedza zvinokonzera kuti unzwe nyota, kurati iri deeper, iri greater, iri better. Ameno kana ndanzwika regani download futi. I know somebody pano ari kundiposa. Mvura yaJacob ine difference neiri kunzi naJesu ini ndinayo ndinokupa. YaJesu haipedzi nyota nokuti ndo zviri kungoitwa neyaJacob, ukanwa nyota inopera, but mangwana unonzwa kuti nyota nokuti wakanwa mvura inongopedza nyota ipapo ipapo. Inoadresa the challenge yawinayo ipapo. But Jesu ari kuti yandinayo inini ukainwa haunzwi nyota zvakare, kurati ino i-permanent solution. But yaJacob i-temporal solution. Inopedza nyota mangwana unzwa nyota, it's temporal. But yaJesu iri permanent, haunzwe nyota zvakare. Iya Jacob uchanzwa nyota zvakare. Zvoreva kuti iri kutaurwa naJesu ndimweya mutsvene manje. Kuti when you have the living waters, the Holy Spirit in you, ndiye anonoadresa zvinoita kuti urambe uchinzwa kuda.
Rekani patsike mushe papa. Now you can overcome a challenge. Mauri wanzwa kuda kungotora chinhu chemunhu. Mangwana unogona unzwa futi kuda kutora chimwe chemumwe. But ukava namweya mutsvene mauri, anono adresa ikaka noda zvevamwe manje kari mauri kaka. Zvekuti your life now in a permanent solution. Hausisina a temporal solution. Sei ndiri kuwandira kunyaya iyi. Nyaya ndinayo ndeyekuti Jesu paari kukumbira mvura kumukadzi weShunemi, hazvireve kuti iye ane nyota. Aiwa, nokuti already iye anayo mvura inoita kuti asaramba achinzwa nyota. Saka pakukumbira apa ari kuda kuita a law of exchange yekuti chinzwa ka dai waiziva ari kukukumbira zvoreva kuti muna Mwari mune artificial need yekuti vagone kuadresa a real need iri mumunhu inoda a permanent solution. The Shunammite woman haana kukumbira kuti ndoda mwana. The Shunammite woman haana kuchema nekudemba pamberi paProphet Elisha kuti munhu waMwari ndiri kuda break through, I've got a challenge in my marriage. Akagadzira chandinoti a law of attraction. Leka download the picture. KwaIsraeri vanhu vaiti vakavaka dzimba vaisiya a space, a room, a platform pamusoro pemba inenge foundation, so that pavanobereka mwana anogara muroom yepamusoro. KwaIsraeri vaiti vakavaka dzimba vaisiya paine mukana wokuvaka imwe imba pamusoro. Zvaitirwa kunzi kana ava vabereka mwana, zvikuru sei mwana mukomana wavo, ndiye anondogara paimba yepamusoro. Saka ava pavakavaka imba yepamusoro vachivakira Elisha, havana kuvaka vachivakira Elisha permanently because he was passing by. Saka mumba room yaingotaura chete kuti pane anofanira kunge achigara muno permanently pano, imi magara pano temporarily. Saka pavakwa imba room yepamusoro, pavakwa a place to receive what was missing in her marriage. Ameno kana ndiri kunzwika panapa mangwanani ano. Ameno kana ndiri kunzwika mangwanani ano. Ama yangu ndinzwa. Abrahamu paakaenda kugomo achinopa mwana wake sechibayiro pagomo, akavaka an altar. Altar yavakwa naAbrahamu haisi altar inogadzikwa vanhu. Akavaka, he designed an altar inoiswa zvipiriso zvikuru sei makwai. Saka altar yemakwai inofanirwa kugadzikwa gwai, kwete munhu. Saka Mwari pavanosumudza meso, pavanomutisumudza meso, anoona gwayana rakabatwa pachikwenzi. Yeti gwayana rinofanirwa kunge riri paaltar kwete pagwenzi. But nokuti paaltar pake pana Isaac mwana, saka denga riri kuti waisa chisicho apa. Chibvisa mwana wako iwewe paaltar, uise gwayana raona riri pachikwenzi. Nekuda kwekuti altar yawagadzira haisi altar inoiswa vanhu, iatari inoiswa zvipiriso zvikuru sei makwai. So the Shunammite woman paakavaka a room pamusoro pemba yake, ari kuvaka a place to receive breakthrough mu marriage, zvikuru sei a son. Room yavakwa ne the Shunammite woman pamusoro pemba yake, I room inotaura kuti I'm ready to receive a baby in my marriage. Abrahamu pakauya vatumwa pamba pake amhanya kwavari achiti kana ndawanirwa nyasha uyai pamba pangu mugeze tsoka mudye. Remember kuti Abrahamu asina mwana ipapo ndiye akamhanya. Bible not Abrahamu ndiye akauya akaseva vatumwa. Yeti pamba pakauya vaenzi, baba handiwo vangaite save kuvatumwa. Sara ari kubika mutende, Abrahamu ndiye ari kumhanya nezvekudya achipa vatumwa. Action iri kuitwa naAbrahamu chiprofita chekuti dai ndanga ndine mwanawo wekutuma aikusevai. Sane nhau yekuti handina mwana,
I'm ready to act as a son of this house. Ndo pakanzi gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Kuti akaacta zvinoattracta, zvinoudza denga kuti zvandiri kuita izvi inhau yekuti handina wangazviita pano, saka handingarege kuita. I'll save you semwana wepano, ini ndiri baba vepano. So the Shunammite woman paakavaka a room pamusoro pemba yake, akavaka a place to receive a son. Yet aita sekunge avaka a place for Elisha. Yet kuna Elisha zvaiva temporal. Remember, he was passing by. Haasi kuuya to the Shunammite woman. Aipfuura achienda kunoita basa. Vakangovaka a room. So paakavaka that room, aka-attracta a blessing. Chinofanirwa kunge chiri muroom iyoyo. Akavaka a place inotaridza kuti she is ready to receive the miracle or the blessing. Ari kuzviita achiitira Mwari. Gamba haana kuziva kuti paari kuita ari kuzviitira iye muupenyu hwake. Nokuti room iyoyo haisi kuzoramba yakashama. Kana room iyi yakagara muzodziwa, room iyi yakava pamusoro pemba yake, zvoreva kuti pese pari kuya challenge, pari kuya dambudziko, chiri pamusoro pemba, dambudziko rese rinenge a lightning conductor. Pamba pakaiswa a lightning conductor, many lightning painorova inopinda mu that conductor yoiswa mu earth ground. Zvoreva kuti mukadzi agadzira a defense pamusoro pedambudziko riri mumba make, agadzira a defense pamusoro pe challenge iri pamusoro peupenyu hwake. Haana kukumbira, haana kuita prayer request, ndiye akakumbirwa nekuda kwekuti aita chinhu chekuti denga haringamusiya akadaro. Aita chinhu chekuti Mwari vanonzwa kuti pano hapangasare pakadaro pari empty pasina mwana, kana munhu agona kuti panzvimbo yemwana wake aisa zvedenga, aisa Mwari panzvimbo iyoyo. Ndiri kuti kudii? Mwari vakava pamusoro peupenyu hwako, shoko raMwari rikava pamusoro pedambudziko rako, dambudziko rako rinoadhiriswa neshoko raMwari. Zvinofanirwa kuitwa muupenyu hwako zvinoitwa. Abrahamu paakabata banga pamusoro paIsaac, denga ndo parakamuti chimira chirekedza, simudza meso ako ndokubva aona gwayana rakabatwa pachikwenzi. Abrahamu paakabata banga pamusoro pemwana, sei pakubatwa kwebanga denga ndo parinotaura naye. The word of the Lord is like a double-edged sword. Shoko raMwari ibanga rinocheka nemativi ose. So Abraham paakabata banga ipicture yemunhu akabata the word of God. So Mwari vari kuti vakatarisa Abraham akabata shoko, Mwari vakatarisa Abraham akabata shoko. Mushoko ndo matinoona kuti the lamb was slain before the foundations of the world. Mushoko ndo matinoona kuti Mwari ndo vakatipa mwanakomana wavo wavanodisa Jesu. So Mwari vakatarisa Abraham akabata banga, pasi pebanga paine mwana. Mwari vanoona the other side, yekuti haasi munhu anopa Mwari mwana, asi kuti ndi Mwari vanopa mwana wavo kuvanhu kuti vanhu vaponeswe. Banga rakabatwa naAbrahama ishoko raMwari, a double-edged sword rinocheka nekwese, kuOld Testament nekuNew Testament. So Mwari pavari kuona Abraham akabata banga pasi paine mwana, vari kuona munhu akabata shoko raMwari ari kuda kuofa mwana wake kuna Mwari. Mwari vakatarisa mushoko ravo vanoona kuti haasi munhu akapa Mwari mwana, asi kuti ndi Mwari vakapa nyika mwana. Obva replacewa tichibvisa Isaac uise gwayana panzvimbo iyo. So the Shunammite woman akabuilta a room. Elisha anga asiri kusvikira mumba yemukadzi weShunemi, aisvikira muimba yaifanirwa kunge iri imba yemwana, imba yepamusoro. Zvaari kuuya achirara paimba yepamusoro, anointing yakararira dambudziko, ifavor yaMwari yakarara pamusoro pechallenge yake,
ifavor yaMwari, rumu yepamusoro yakatakura kuzodza nekubata kwaMwari. Saka rumu iri pasapa airambe ine dambudziko kana rumu yepamusoro yakatakura the anointing to address the challenge. So ari kupusha kubuda kwemwana now is the anointing upon Elisha. Ndataura ndikati mwana nyangwe nguva yakwana yekuti abude mudumbu raamai, nyangwe nguva yakwana, ma signs and symptoms nemamanzi akwana, haangobuda nekuti nguva yakwana. Somebody is supposed to push the baby out, and that somebody is the mother. So the mother will play a role. Nyangwe signs and symptoms nemwedzi zvakwana, amai vakanetera vakasiyana nenyaya iyi, nyangwe nguva nema symptoms zvaratidzwa, mwana uyu haangabude. So the mother ndo vanoita the pushing. So it is the grace and the anointing of the Lord that will push the blessing to come out. So upenyu hwako unoda kuiswa muna Mwari, nyangwe uri dambudziko uine challenge, Mwari pamusoro pazvose. Mwari pamusoro pedambudziko rako, Mwari pamusoro pebasa rako, Mwari pamusoro pewanano yako, Mwari pamusoro relationship yako. Chandiri kuti Mwari pamusoro pe challenge pe dambudziko rako, kuti the need in the house of the Lord, ona iri opportunity yeku address the challenge in your house. Mwari pavakada kuti ndive muvhangeri ndishumire kuvanhu vavo evhangeri, vane zvavanogadzirisa nekuatenda muupenyu hwangu, nekuda kwekuti ndakatora basa ravo ndikariisa pamusoro pematambudziko nemachallenges angu. The need in your life, pane nguva yekuti Mwari ndibatsirei create a law of attraction address the need in my life. Ndati vanotaura chirungu vanoti action speaks louder than words. Kureva kuti ndandichimboverenga a text yandinofarira kwazvo ikuna Mark 14 yemukadzi akazodza Jesu perfume. Ane zvaanodawo semunhu, perfume yaitova yake ende anoida ende yakatodhura, but time yaakaspraya pana Jesu, Jesu akataura message inodarika value yeperfume, akataura message inomupa blessing nefavor kudarika perfume. Jesu akati kwese kuchaparidzwa vhangeri zvaitwa nemukadzi ngazvitaurwe kwese, which means all over the world, which means mukadzi yu perfume yanga iri yake yekuspraya pamiri wake, to be respected, to be known in the community, maybe ku Jerusalem kwaaigara, but nekuti akazviitira Jesu, Jesu ndokubva ati iwo zvawandiitira izvi ndinoziva zvaunoda, ndinoziva chikonzereso wakatsvaka perfume, so I'm going to market you now worldwide. Perfume yaiplay a role yekuti urespect wozikana kunzi unonowirira mucommunity, vanhu vakurecognize. But kana wapa inini kuna Jesu manje, inini I'm going to play a major role inodarikwa nezvaitwa neperfume. Perfume yaikuita a national figure or a local figure, but inini Jesu I will make you an international. Nekuda kwekuti law of exchange yawaita waaddressa my need, but handisiye need yako iri hanging, ndichaaddressa your need. The Shunammite woman haana kukumbira Elisha, haana kukumbira handisi kuti kwakaipa, kuchema nekudemba kuna Mwari maprayer request haana kuipa, but kune a law for attraction inodena favor without speaking any word. Ndokuti iye Elisha ndiye akati Gehazi, dana mukadzi weShunemi, she has done a lot to us. Toda kuti ataure kuti chii chaangada kuti Mwari vamuitire. Auya ndokubva ati no, I'm okay, ndiri right. Yet pane need yanga iri muupenyu hwake yeda kuadreswa. Sei pane zvese vakataura nawo akawana blessing nechekuita nemwana komana. Inhau yekuti
imba yaavaka pamusoro pemba yavo ndo zvainoreva. Ita zvinhu zvinoreva zvine chirevo pana Mwari, zvinoita kuti denga riti munhu uyu unodeserva ropafadzo iyi, unodeserva blessing iyi. Ita chinhu chinotaura pamberi paJehovha. Acts chapter 12. A Roman centurion akawanirwa nyasha naMwari, akaoneswa in a vision. Murume anonzi Cornelius. That's Acts chapter 10. Acts chapter 10. At Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion in what was known as the Italian regiment. He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to the need and prayed to God regularly. One day at about 3 o'clock in the afternoon, he had a vision. He saw an angel of God who came to him and said, "Cornelius." He stared at him in fear. "What is it, Lord?" he asked. The angel answered, "Your prayers and gifts to the poor has come up as a remembrance before Lord. Now send men to Joppa to bring a man called Simon, who's called Peter. He's staying with Simon the tanner." Cornelius waita basa rakanaka mucommunity. Mwari vakatuma mutumwa in a vision kuti atume vanhu vandomushedzera Peter. Chikonzero, he was not yet born again. Ana Peter vaingoparidzira to the Jewish community. But nekuda kwekuti wakaita chakanaka, chakadena need iri muupenyu hwake, iye aipa, but anga asati apa upenyu hwake kuna Mwari nekugamuchira Jesu nekuwana salvation. So kupa kwake kwakaita kuti denga rinzwe kuda kumupawo ruponeso. He was a Roman centurion, not yet born again. Aita mabasa akanaka. He was praying unto the Lord. But the process of salvation, yaida kuti munhu aparidzirwe, agamuchire Jesu, abhabhatizwe. Saka iye aigona zvakuita zvakanaka, zvakaminister kuna Mwari kuti this man ane need iri maari. He need the gospel to be preached to him. Paakaadresa maneeds evamwe, need yake yakaenda pachimberi pechigaro chaMwari ikanotaura kuti uyu ane need in this area. A challenge in the house of God, a need in the house of God is artificial. And ine chekuita ne time. Remember kuti Elisha haasi kuramba chingonoparidza kwari kuenda paanopfuura nepashunemi. It will come a time yekuti he will change direction. Elisha haanga chingoparidza chingopfuura nepashunemi. Time will come yekuti he will change direction. So zvoreva kuti mukadzi weshunemi akasaadresa in that munguva iyoyo, haagone kusangana neropafadzo iyoyo nekuda kwekuti itime iripo. Elisha paari kuita pass by nepashunemi, haazoramba achipfuura neipapo nguva dzese. Taking advantage of the opportunity, not missing the time for the opportunity and the blessing iri kuita pass by. Hama dzangu ndinzwe, amaya havana kukumbira kuti munhu waMwari, ndine need mumba umu, tiri kudawo mwana, akavaka imba pamusoro pemba yavo. I want to show you this. Elisha haana kutakura imba yakaenda nayo. Amaya pavakavaka imba vainotoziva kuti Elisha kana crusade yapera yaari kuita kwaari kuita, achabva hake pano. But mukuvaka imba havana kuziva kuti vane a revelation yavagadzika. Room inofanirwa kunge ichigara mumwe munhu. Saka vaIsraeri vaivaka dzimba dzine potential, dzine room pamusoro yekuti
panozovakwa imwe kuitira kuti kana mhuri yakura vane vana vanogara imba yepamusoro. So mukadzi akavaka a receiving platform in the name of doing something good for the men of God. Aigadzira a platform to receive the blessing ichauya muupenyu hwake. Every need in the house of God is artificial, it's temporal, and ine chekuita ne time. Abraham akaona varume vaipfuura akagara pasuo retende akamhanya kwavari. Akasevha varume achivapa zvekudya. Sarai bika ari mutende, Abraham achidhisha achisevha chikafu kuna varume ava. Akaplaya a role yemwana, nokuti kana pane vana ndo vamungatuma kuita mabasa muri pamba, but nokuti haana mwana akabhihevha semwana, akaekta semwana, zvikapinda mumind yevatumwa. Asina kutaura kuti pano ndiri kudawo mwana, zvakatoonekwa kuti pano hapana mwana wekutuma murume uyo akwegura. He deserves to have a son or a child. Actor a role ino minister pachigaro chaMwari kuti you deserve a blessing in this area. I'll give you my testimony. When I started ministering 2006, ndaifamba kubva kuwadzana kuya mutauni netsoka. Ndaifamba netsoka kubva mukuwadzana, it's about 13 km kuwadzana, the city center. Tichiya kuzoparidza. Mwari vakaisa shoko mandiri, mari transport hapana, mari yekomba hapana. But ndakanzwa the edge in me to continue to do the work, despite kuti pane challenges, resources hapana. So takafamba. Ndisati tomboya kutrain, I know my brother Benji, takazosangana ndakuparidza matrain. But ndisiri kuparidza matrain, taifamba netsoka tichienda pa street. From Norway, somebody came. Angani driving school. Ndokubva nditi murume achanzi Mr. Meza. Ndokubva yapa ndiri zvikanzi, I want you to have a license, to get a license. Zvazvisiri mufungwa mangu. Chachiri mandiri ndechekuti I need to do the work of God. Kana vaisa shoko mandiri, apasura ndinofamba ndichafamba ndichiparidza. Andina kubvira ndanamata kuva nepfungwa yekuti maybe I need a car kuti ndiite basa raMwari. Why? Because kana kudriva usingagone, usina imwe pfungwa yekuti mota inga yauye sei, kune zvinhu zviri beyond your prayer request, zvausingabvira wafunga kana kupinda muhana yako, asi Mwari vachigona kuzviita. Murume akauya, ndikaenda kudriving school, kusvika license yapo. License yapo, somebody came all the way from Kwekwe achitirira message tiri pana first. Ndokubva ati, I just want to buy a car for you, just like that. Oza kune chinhu chekuti chinhu chakakura chinotaurwa in a way yekuti unofungidza kuti drama kana kuti kuseka kana kuti munhu ari kungotaurawo. And it happened that way. Ini chandakaita, the need yayamba maMwari yekuti pave nemuvhangeri unomira panzvimbo to win souls mumastreets nekudii, ndakazviaccepta. Vanhu vachitaura zvavanotaura, vanhu vachitaura zvavanofunga. But pataka-addressa that need yekuti ndive stand on the gate to minister to people in the streets, mumaringi nemumabhazi nemumatrain, God ministered into my life. Mwari vakaona paine need yekuti ndichazoda kufamba, ndichazoda kutravela to many places in the country ministering. So pano need that transport, and it happened that way. So pane nguva yekuti munhu anotayo dai zvinhu zvitange zvaita so that I will save the Lord. Dai zvinhu zvikatanga zvafamba, breakthrough masuwa avhurika, then I will do something for the Lord. Yet at your level, iva nemoyo wokuti at my level, with my capacity iripo, I will begin to do something for the Lord. People of God, hear me very well. Pane action yaunofanirwa kuita inominister munzeve dzaMwari kuti apa pane need inoda kugadziriswa nekuatendwa. Mwari havana kupfekedza Adamu naEve. Mwari chavakaita, vakareplace zvanga zvapfekwa naAdamu naEve. I will repeat that.
Mwari havana kutanga vapfekedza Adam naEve just like that. Mwari vakareplacea zvanga zvapfekwa naAdam naEve. Kuti there was an action yakaminister pamberi paMwari kuti munhu ane need yekupfeka, ane need yecovering. Nyangwe aita zviri temporal. Ini saMwari wake ndine rudo uye ndinoda kusapota pfungwa yaainayo. Mwari ndokubva vakavha munhu nematewe, animal skins. So Mwari havana kupfekedza Adam naEve. Mwari vakareplacea zvanga zvapfekwa naAdam naEve. Hongu Mwari vakapfekedza Adam naEve. But ndiri kuti kudii? Ndiri kuti mukupfekedzwa kwavakaitwa naMwari yaiva nzira yekuvaitira zvavaedza nekutanga kuita. Mwari vakareplacea zvanga zvapfekwa naAdam naEve nekuti zvaiva temporal, anga ari mashizha. Kurati Mwari vakaona shungu nemoyo nepfungwa yemunhu kuti ane need yaari kuda kuadresa iye pachake. So Mwari vakareplacea zvipfeko kurati munhu anga arupfeka. So ndiri kuti kudii? There are times yekuti une zvaunofanirwa kuita zvinodenha kuti Mwari vakuitire more, better and greater. Ita at your level, at your capacity. Zvidenhewo Mwari. Munoziva here kuti Aaron mukoma anogona kunyatsotaura kudarika Moses. But say Moses akava choice yaMwari. Mukoma vakatozova deputy. Moses akava a leader for the people of Israel. Say Moses akava choice yaMwari. Iye ari mudiki. Miriam naAaron variwo vahombe vagara varipo. Sei Mwari vakaita sekunge vamirira Moses. Pane action yanoda kuratidza yakaitwa Moses. Moses vari muEgypt. Akaona muHebrew achirwa nemuEgyptian. Akapindira. Akauraya muEgyptian. Akamuviga mujecha. In other words, Moses ari kuti Mwari makavimbisa Abrahama kudzikinura vanhu venyu. Zvino kana musati mavadzikinura tiri mukati meEgypt mekunetswa, I will stand on the gap. I will become a helper to my brethren. So Moses akatanga kudila nemaEgyptians ari muEgypt. Zvikamutsa moyo waMwari. Mwari akati, iwewe ukazviita wega, you unonzi murderer. But chiuya tiitetese unzi deliverer. Ameno kana ndiri kunzwika ipapa. Moses paakauraya in Egyptian akanzi murderer. But Mwari pavakamuzodza vamudana vaona shungu dzake nemoyo wake to defend the people of God. Haana kunzi murderer, he become a deliverer. So you start at your level. Hautange nekutsembura Red Sea. Hautange nema miracles. But unotanga nekuva nemoyo nehanya with your own people. At your own capacity. Akapindira fight. Akauraya muEgyptian akamuviga. Zvikaminister kuna Mwari. Kuti ndine promise yandakaita naAbrahama. Kuti ndichadzikinura vana vako vari nhapwa muEgypt. Saka Moses atotanga kudzikinura. Atanga kurwira nekubatsira vanhu. I need this guy. Aka-inspire denga. Aka-reminder denga. Mwari vakashanda naye. So ndiri kuti kudii? At your level, with your own capacity, begin to do something. Chinotaura pamberi paJehovha. Chinotaura zvakanaka neropafadzo pamberi paMwari. Chino attract a blessing and favor. Chinoita kuti udenhe Mwari va increase ma resources, va increase opportunity nemikana. Vision yauinayo, begin somewhere. Imbomira kuenda kuprayer uchiti Mwari wanzai ma resources ndiite chinhu chakakura ichi. Begin to act at your level with the capacity, the ability nema resources are available. Zvive zvine chirevo pamberi paJehovha. Mukadzi weShunema haana kuvaka suburb, just a room. Zvikava nechirevo pamberi paJehovha.
Saka ndine mubvunzo nhasi, uri kuitei zvingataure ropafadzo, zvingade neblessing nefavor pamberi paMwari? Besides praying and crying unto the Lord for a certain breakthrough in a certain area, what are you doing that can inspire or challenge the heavens to release a greater blessing into your life? Remember that Mwari havana kungopfekedza Adamu naIve. Mwari vakareplace zvanga zvatopfekwa. Mwari kuti vadane Moses, vari kumudana nokuti already ato a deliverer, without calling, without kudanwa, atotanga kubatsira hama dzake ari mukati. Iyo yagara iri pfungwa yaMwari yekuti vachabatsira vaIsraeri. But Moses anga atotanga kudhara, akainspire denga kuti mukomana uyu chaari kushaya anointing, chaari kushaya miracles, chaari kushaya power. But already with his own natural power, is defending his own people. Mwari ndobva vamudana, vakamuempower, vakamusimbisa, vakamugonesa. Chii chauri kuita chingade neMwari, chingaminister pamberi paJehovha kuti you deserve more, you deserve better. Gadzira a platform to receive. Ita action create a platform inodena kuna Mwari. Ita kuti Mwari vaone kuti apa panodeserve chakati, apa panoda zvakati apa. Nekuda kwezvo unenge uchiita at your level, at your own capacity. Hama dzangu, may the good Lord bless you. May the good Lord increase you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. Baba ndinonamata mangwanani ano. Ndatara kwenyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Tunoisa vana venyu maoko enyu. Ngavaropafadzwe, ngavasimbiswe, ngavagoneswe. Vanorwara ngavaporeswe. Ndataura utano, ndataura nyasha. Shoko renyu rinoti nemavanga aKristu Jesu takaporeswa. Vari kurwara ngavaporeswe. Vane hama dzavo dziri kurwara iko zvino, ndataura the healing power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. Mutsvene wakatendeka Mwari wamasimba, takupai mbiri nekukuremekedzai muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. Eva Nice Gatawa, God bless you. Monchin, may the good Lord bless you. Miss Holloway Lichome, so happy to see you online. May the good Lord protect you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mukoma Benjamin Chiro, God bless you. Mai Mukwena Muguti, a good day to you. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei. Mama vaporeswe, Mwari vakuwandire nyasha. Sister Sylvia Dumbu, Mwari vakuchengetei, vakugonesei. Mama vari kurwara ngavaporeswe nezita raJesu. Ndataura favor, ndataura blessing. Baba Mutandwa, Gideon Mutandwa, pakadiko pa Australia. Hama dzangu dziri ku Australia, I pray for your protection, your blessing and your favor. Uye tinotenda Mwari. I just said with some kuti kwanaka earthquake yaitika ikoko, but I pray you are safe and sound. We intercede, we pray. Mwari vakuchengetei munyika yeAustralia. Favor ya Mwari ikurwirei. Challenges will come, but you always stayed there as a living testimony to testify the goodness of the Lord. Mwari werugare vakurwirei munyika yeAustralia. Mwari wenyasha vakuchengetei. God bless you. Guest Mafara, may the good Lord bless you. Thank you so much. God bless you. Pauline Modika, ni Mainya Munda, Mwari vakuchengetei ikoko. God bless you. Thank you so much for tuning in. Maya Irwadzi, may the good Lord bless you. Mkoma Simba Dika Nai, Pagadiko Pampumalanga, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. Thank you so much. Nyasha Dzwanzwe, Mwari werugare vakuchengetei. Mwari wenyasha vakugonesei. Josi Mupakati, God bless you. King Kesh, may the good Lord bless you. Mkoma Weston Hussein Willie, may the good Lord bless you over there in Cape Town. I'm sure say first week of December, I'll be preaching in Cape Town, first week of December. So I'm through Cape Town. May the good Lord protect you and bless you. Shikata sanganiswa ikoko nyasha dzwanzwe, Mwari vakurwirei, Mwari vakuchengetei. Thank you so much. Tatenda Pedzisi, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. God bless you. Sister Shamiso Jack, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in.
Takudzwa Ian, God bless you. Beauty Makanjera, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Mwari vakuchengetei, mwari vakugonesei, mwari vakurwirei, nyasha dziwanzwe. Mukoma Brian Hotspot Mafua, may the good Lord bless you. Flora Chitare, God bless you. Prince Mukakavari, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Baba tinokutendai, tinokupai mbiri nekukuremekedzai nokuti muri Mwari. Mazvita enyu nenguva yakadai, mazvita nemukana, mazvita nekutaura kwenyu muupenyu hwedu. Ima hamutisiye takadaro, imi muri murwiri, muri muchengeti weupenyu hwedu. Tadzorera mbiri yose kwamuri mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei, Mwari vakugonesei. Bye bye.